Mwari. Saka nasi tora mukana wako. Wopugeza rumu bathroom, mugere momo rumu bathroom. Noti nyama hiyo hii hausiriwe, iwe ndiwe mweya. Ndipo paya patinoti kugutara Mwari zvino chipatara chomweya. Vamwe venyu munonza kunzipo izvi, izvi ndezve chivanhu izvi. Aye madokta ashaiwa kuti unorwara nei. Nesi ashaiwa kuti anorwara nei. Hapana dokta anotrenewa kuona mweya kuti unorwara sei mweya. Vanongotrenewa chete kuona nyama. Ngatimbidzei Mwari. Nari. Saka kana ukauya kugudhara Mwari zvimiso, unorapiwa uwoyo mweya wacho wakaipa uwoyo. Kurwara kwenyama mucherechedzo wezvakaipa kumweya. Uyo mweya wacho na ukangogezesewa ukapera ukauya. Iwo ukati ndakaenda kuchipatara kuwaiti, ndakaenda kumadokta, tine mari kumhuri kwedu. Madokta kuti hamurwara, hatina zvatinoona. Toti uya kuno, pane chiri kudzivirira. Pamwe nokurwara hausi kurwara. Mweya wosupa wopera, woenda kuna dokta, kwanzi une BP. Wotorapiwa BP yako, kana kuti pamwe haichatonooneka. Ndo paya kunzipo, asi ndo wakandikanda, taikuziva. Taikuziva. Takuzivira pakukubatsira. Mwari ndo zvavanoita. Asi vakawanda vedu, tinogora kupedza nguva yakawanda wanda muupenyu hwedu, tichitambura, tisingazivi kutipo. Ko iko kutambura kwandinoita ikoko, kweyo mweya mavingira yakandiita iyoyi, ndowanepi chipatara chacho, chino mweya mutsvene unorapa mweya, kuitira kuti madokita akokwanisa kundirapa nyama ipori. Ndakupai mufananidzo. Kana umwe noumwe ane cellphone une namba dzake. Umwe noumwe unodzishedzera namba dzake. Hapana une namba yakafanana noumwe. Kana ukada kufonera mutombeni, unongotora namba dzake dzinosvika chete. Ukatora namba dzisiridzo, haisviki. Saka ndinokurudzira nanhasi kuno kutiko, kuti Mwari vakudavire chete ndokunge uchidana zita raMwari. Ivo Mwari ndo vakatipa nhamba, umwe noumwe vanoiziva nhamba yake. Kana uchinamata iwe, uchinamata usingadari kuti Mwari ndiwo anondirapa, mweya mutsvene matenga yaimundirape, haisviki foni iyoyo. Unopedza upenyu hwako hwose uchibata stesheni yeredhiyo ine mazharakasha, nokuti hausinyatsoisa pastesheni chaipo ipo kuti Mwari vakunzwe kutipo, ipa iredhiyo Zimbabwe iyi. Iya FM. Usangoti nhasi wadananga, nhasi wadana muprofita, nhasi wadana sekuru. Dana Mwari, ngatimbidzei Mwari. Nari. Iyo station iyo gainobata isina mazhazharasha. Paina namai apo wataura. Tinongotaura zvose. Ndiyo nguva yatinoti isu. Wozvionawo nhasi zvichiendera mberi, wozviongororawo nhasi kuti station yandinobata inobata mazuva ose here. Kuchipatara kwandinoenda uko ndinombobatwawo here kuti madokita anoona kuti chiwe here. Ko nhamba iyi yefoni yandinorova ndoroyera kuna Mwari here kanongoti chero nhamba yandangorova. Panzi nevamwe vachiita vemawhatsapp apa, panzi kana shiri chero yakanaka sei ikatambira pamiti iri kustate house kuGarare uko, hauiposheri. Ukaiposhera dzokuririra kuti chanditi. Kwanza hamboiposheri chero kati shiri yakanaka iyi, dai ndikaseva nayo kadini. Iwewe ukatambira uri pedo naMwari ipapo payadhi yavo, kana muroyi hambokusvikiri. Ndoti dai Mwari vaita kutiko kuperekedzewa kwagogo ezamukomana kufambe zvakanaka. Zvimba ndozvazvino kusingaperi. Nari.